Saka tichaibata nhau iyi zvakanaka. Vhangeri yangu inogumbura vanhu. Aimbofa yakatadza kugumbura vanhu. Asi regai ndikutaura zvinhu zviviri kuna agumbuka izvezvi. Nda kutaura zvinhu 2 usati waenda. Chekutanga ndechekuti hapana zvamunondiita. Even wagumbuka kudaro. Zvekuti ukagumbuka uchabatwa BP. Chekuita hapana. Zvuzakandora. Takati kuna Makandiwa kana achituma vanhu vanouya kuzorekodha message dzedu. Tiri kumupa yambiro. Takati tiri kumarondera 4 weeks ago akatuma vanhu vakati temera nematombo vamwe vakatorowa. Na pastor wake ari kumarondera. Zvakaitika 4 weeks izvi. Hapana apa akakuwara. Chakasaka parege kuwanikwa akakuwara ndechekuti takange tisina plan yekuti tigone kubuda mushoko raMwari totanga kuita a violent out response kwavari. Asi ukaverenga muBhaibheri pane nhau iri kubhuku yaNehemiah chapter 4 nechapter 5. Nehemiah akanga achivaka rusvingo rweimba yaMwari. Kwakamuka varume vanonzi Sanbalati naTobhia. Vakanga vachida kurwisa Nehemiah nevaivaka navo kuti varege kuvaka. Saka akambotanga achiti Mwari anotirwira ndokubva atozoziva kuti Mwari ada kutoti atirwire achishandisa isusu. Saka akatozorayira hama dzake dzaaivaka nadzo kuti vakomana chivakai muchiti rumwe ruoko rwakabata chidhina rumwe rwakabata banga. Pachabayiwa munhu panapa. Vanhu vakaiwa naMakandiwa vamwe vachona vanotori mapoliticians vamarondera. Zvakaitika izvi unoona pamarondera central pandori nemadhoketi acho izvi. Ndakatobirwa foni izvi. Handina foni izvi nenyaya iyo. Ndakabirwa foni naMakandiwa 4 weeks ago. Yoti ndiye akatuma vanhu vakauya vakatirwisa. Asi tiri kuti inini ngaayambirwe. Nekuti chinoita kuti dzimwe nguva tingosiya vachiita violence takavatarisa. Kutarisa vatumwa kuzoita violence vacho. Kuti vanotoriwo vanhu vemisombodhiya. Zvekuti tikada kurwisana navo vachatokuvara ivo. Iye wachona ane pfungwa dzakaora achisara nemhuri yake ari right. Hatifanire kutendera munhu kurwisanisa vana vemunhu mumwe chete. Nekuda kwenhau dzevhangeri. Nhau dzevhangeri dziri doctrinal. Hadzidi a physical fight. Unofanira kuti ukaona waatakwa nevhangeri womirawo papulpit wozvidefenda nevhangeri. Uregera kuhaya mathags nemahooligans. Zvakaipa izvo. Asi takamuyambira kana watumwa naMakandiwa izvi ende unomutaurira kuti zvakaitika kumarondera ndezvekupedzesera. Hakuchaitika futi izvo zvakadaro. We are not going to be standing by this time. Tichiti zvaMwari achavaranga. Tichavaratidza kuti kunyika uku taitomboveko. Takatokubva kunyika. Tikaitanga noizi anotamba munyika muno Makandiwa. Ndikukutaurira injirevesa. Asi hatina kumbobvira takatuma vanhu kunokandira matombo kuna Makandiwa. Takati our issue ndevhangeri. Isu tiri kufumura nhema dzaari kuparidza papulpit. Kana achifunga kuti ari kuparidza chokwadi, ane zvinhu zviviri zvekuita. Kana asingade kutaura nesu anogona kungozvidefenda ari kushiraini kwake. Kana achifunga kuti akasimba anondideedza. Towirirana kana tinosangana kuCity Sports kana kuNational Sports kana paredhiyo kana kuZTV tomuti magaya apa Makandiwa paguta vachibatsirana kuvhura Bhaibheri. Ini ndakamira ndiri 1. Hapana anombomira neni panhau dzevhangeri. Pavanhu vese vari kuparidza muZimbabwe muno vakabatana. Kusanganisira pastor wako iwewe. Hakuna anombotaura neni zvevhangeri. Kuita discussion chaevhangeri akaita argument iri sound kupfuura vhangeri yandiri kuparidza. Azviite. Takamutumira vhangeri kaMakandiwa muna 2015 5 masermons. Tikati uri kuparidza nhema rekatikuratidza kuti vhangeri yechokwadi yakamira sei. Tikatomutumira imwe ranga rakanzi false prophets. Rataitotaura kuti Makandiwa muprofita wenhema. Tinoda kuti azive kuti tinoti ndewenhema papi pacho.
tikati kana uchida uya taure vanhu vonzwa kuti murume uyo anongoti Makandiwa akarasika vazosangana tovhura kamagwaro handiti magwaro anoita sei apadiwe mambonya panongodiwa vanhu vaviri mumwe nemumwe nebhaibheri rake tochimubvunza kuti iwewe pawakatanga kupa vanhu mafuta wamboshanda for 5 years uine United Family Interdenominational Church waifamba sei usina power wakazoti power riri mafuta chitipa mavhesi anokupa kuti upe vanhu mafuta ane power raMwari obata Mark chapter 6 verse 13 toti nema hakuna vhesi yakadaro obata James chapter 5 verse 14 toti nema futi hakuna vhesi yakadaro tomutsanangura kuti mavhesi iwayo ari maviri anorevei tobva tamuratidza kuti uri kupa vanhu mafuta uri kubira vanhu ko kana mafuta achiporesa wakapiwa zvokuna Mwari unoloncherei mamwe after every 6 months wadi ungopa vanhu mafuta kahwana anenge apererwa aida kuita replenish supply yake ongoya achitenga iwayo inga famasi ikakupa mapiritsi 1 akapera unongodzoka uchitora iwayo famasi ingazokuti dzoka here tine mamwe ane pawa kupfuura wakatenga wedzera futi panawo wakatenga iwayo munhu anofaka mapiritsi akasangana anouraya ndatenga mafuta muna January ndichiri kushandisa muna June kwatengwa kwalonjwa mamwe zvikanzi amanje wakatenga hana pawa rakawanda aya June vaje akapfeka sanganisa neiwayo izvo mari yaakatora muna January yakapera akuda imwe tobva nenyaya yacho chete saka tiri kuzvitaura izvozvo kuti vanhu vayambirwe yambirwai vakomana usatumwe nemunhu waMwari kunorova mumwe munhu waMwari hakuna umwari hwakadaro azvimbofa zvakashanda hakuna kana vhesi yaunombofa wakashandisa in that idea hakuna chechi inotuma munhu waMwari kurova munhu waMwari zviri kunzika zvandaura haumbofa wakanamata kusvikira waakuti ndida kudhifenda baba wangu nekunorova mumwe munhu kana azviite izvezvi ndikasangana Makandiwa handimbomurova totomumhoresa kuti wakadii Makandiwa handizoti zvangu wakadii profeti because haasi muprofita ndewako iwewe inye notomuti makadii zvenyu baba anenzi baba rijo avenozita remwana wake musikana onditi handiripo tomuti siyana nezvekunyepera vanhu zvauri kuita izvi handimbomurova nhau yacho iri kuda kuti aregere kuparidzana nemachete tipe imwe vhesi inotaura kuti zuva richatongwa nyika nderipi rainzi nezuva iro muri kuvhura 2 Thessalonians chapter 2 verse 1 to 10 usambofa wakatumwa kurova munhu waMwari unozobva rimwe zuva ipapo wachitunda iwewe ukaita mufakose burena hauna upenyu hausisina futi mapoliticians ari kuparidza peace ari kuti ngatiregei kurovana mumaelections mumwe munhu waMwari ari kuti da kurovanirana vhangeri kukundwa nemapoliticians mapoliticians anenge achinyepa kazvo vanenge iti hatiri kurovana timaonerweseri nemunhu warova hatiri zvekurovana vadhindei stereke zvanenge vaita zvavo mapoliticians anozvita asi at least anombobuda achitaura zvavo kuti violence yakaipa icho kwadika iyi iyo unoti vanhu vakafa vese muna 2018 vaya 2008 ndizvozvo vanhu vakafa muna 2008 handi vachidimburwa misoro maoko achinzi short sleeve long sleeve unovuka kuti vanhu vese vasina kutumwa here vaive unoti mukuru anga asikavise ko vakati kubatwa urangarira muchinda uye anonzi Joseph Mwale enonomutsvaga muchinda iye akurai vanhu kubhoyerawo talent mabika naInnocent Chiminya nepetrobomb anga ari officer in charge wepapolice station ikaitwa investigation akatonzi abatwa anofanira kuenda kujeri akaitwa transferred kuenda kuchipingi paakazofa anga kwamaranje kumadiamonds ndokwaanga avo ari munhu ari kufamba akaconvictwa akanzi ngaaende kujeri akatransferwa nehurumende ende unouraya vamwe uri kuchipinga